The establishment of national programs, awareness campaigns, and enforcement measures reflects a clear commitment to safeguarding the health and future of our citizens, particularly the youth. However, Mr. Speaker, it is with deep concern that I draw the attention of this House to a growing and troubling counterforce undermining these national efforts. We are witnessing an alarming trend whereby certain socialites, musicians, and digital influencers, the likes of dancehall artists, Wulengende and Malot, individuals who command significant influence over the younger generation, are openly promoting and normalizing drug and substance abuse on social media platforms such as TikTok, Instagram, and Facebook. More disturbing is the manner in which this content is being disseminated. The use of explicit and vulgar language, particularly in vernacular expressions. There's a new pandemic in Zimbabwe. Iyo pandemic yanetsa inova pandemic yema drugs yekubata zvinodhaka. Va inde zvinyapushwa nevapanhu vanoimba. Kumashure kuzvatanga nevanhu the likes of ana Soja Love vekuti ine ndakazorwa nechamba changu ndikazodai so the likes of ana Sekalazi vaingoimba nyaya dzezvinhu zvinodhaka. Vese zvavo kutongoti pakangotanga zimudhanzo vafanhu vacho vaitongosimbisa zvemadrugs ende mareasons wo anokwanisa kunge achinzwisisika because anga ari biggest sponsors avo vanga vari vanhu vekuti vaitengesa zvinodhaka. We understand that, but pa this era manje pekuti government iri kutoisa mari ichitaura kuti iri kuita ma anti drug what campaign aya we say no to drugs what ma campaigns avari kuisa vari kutospenda a lot of money. It's sad because tiri kuzoona vamwe vafana vachidiki vari kubuda vachitopusha. Imagine kuti ne that influence ine vanhu ava nasi vazopindura muparliament chama Maloti na Hulengende wake. And is what kind of talent inoda kupolishwa nezvinhu zvinodhaka. Munhu anotobuda chero achitinda kwese kwaari kuenda unoona akabata kabhodhoro kebrongo madrugs. Ende brongo aribvumidzwe kuZimbabwe kwacho ikoko kuti unzi ungangoribata uchiita kumwa uchidaro uchidingina uri kuabuse a drug. But zvinhu zvekuti vari kungozvita freely. Why? Because is it because vanosupporta musangano weruling party? Because kana dai anga ari muartist weya wekuti ari kuzviita achitaura kuti zvoni inini ndiri kuti handisi kuda kunzwa zve amendment bill number 3 handisi kuda zvekuti kunzwa zvinoitika nezve ruling party. Do you think kuti angadai asati abatwa? But ukaona ana Mangaliso ava kusumuka muparliament vakutanga kuti no wait zvanyanya vanawa vari kutokanganisa environment ika azvisi zvinhu zvokuti zviri easy ende unoona nyaya ikataurwa unoona tobuda vakutokutuka back kuti aiwa musatitange muri wekushaya muri wechakati imimi munouya muchizotudza kuti zvakati what nepamwe pari kuda kuti pagadziriswe kuti nevana at least alright ngatitaura hatisi kuti vaimbi vazhinji muZimbabwe vekuZimbabwe vazviite but onaka you are a role model. Uri kutoadvertisa zvinhu izvi. The more paunongobuda wakabata chinhu vanofanira kudzidziswa chinonzi fame chinoitwa sei chinonzi influence chinogadziriswa sei. Influencer vana kuti vaite zvimwe zvinhu ukazobudikira muri pazvima campaigns uye muchiti sei no to drugs makanangwa nemadrugs zvinooneka zvinozofamba sei. Muri kutaura zvokuti pari kuda kuzo because at least alright alright aiwa zvinetsi hatisi kurambidzai kusvika kune vakuru vamwe maimbi vazhinji vanotobata zvinodhaka tozviziva isusu. Asi haumaone achizvibuditsa pakamera, haumaone achizvipublisha pamapages ake achita kuti takazodai tikazobata takazomwa chakati, hauzvione zvichitaurwa zvese izvozvo. But munhu anoita influence obva auya panhiki inotanga kutotaura zvotoitanga zvakutolegalizwa. Kana zvakalegalizwa mungotiudza kuti izvi zvinhu zvakalegalizwa izvi musasaswera muchitinetsa than kuti toswera tichiimba tiyowe vechidiki tiri kuona ramangwana ravo ri kuparara because of zvinhu izvi. Aiwa kana evedway kana reve chidiki richinzi riri kuparara ngarisaparare zvekuinfluencwa nevamwe. Hazvina kunaka izvozvo zviri kuitika handiti. But anyway ndiri kutotenda because ndiri kufara ukaona zvinhu izvo zvakutaurwa mumaparliament at least takunanga somewhere because nyika inenge yakuenda somewhere else. Ikatoona parliament yakutobuda chidiscussa maissues iwayo chete zvakutotanga to make a direction because pana kuti vanhu vangoenda kuparliament vachisvika vachingonorara kuparliament asi zvinhu zvekuti zvinonakidza kuti tiende tichizoona zvinhu zvakadaro. Pana umwe futi panapa uyu kuti tiri kutoshaura kuti zvinodhaka zvacho hazisi kupera musoro here.
vapfana ava titi vanopenga here, havasina kwekugara kudhurirwa nerent nechikafu here, I don't even know. Pamwe kutosuwa that environment ndo vafana type kuti achitopedza kubva ikoko kujeri koko ari kubva anogona kudzokera futi. Nyaya ndiri kunzwa ex-convict Bernard Wete, common known as Liquid Yonke, was sentenced to 12 months in prison with 5 months suspended after being convicted of theft, and he has returned to Harare Central Prison less than 2 years after his release. Wete told the magistrate he refused an offer to perform community service, saying cleaning the city is the responsibility of Harare City Council, and explained that he met a woman while visiting a nightclub on Nelson Mandela Avenue who stole an iPhone from another customer, that he grabbed the phone from her and later offered the owner $40 to settle the matter, but was reported to the police after someone told the owner the phone's value comparable. Wete said to a Honda Fit, there's no such a thing. Hakuna iPhone inonzi ikukompewa ne Honda Fit. Vanhu avafana robata zvinodhaka. iPhone inombeta mari. Atidi ndo panototangira zvinhu zvacho izvo. Inotonzi is compared to chakati. Ndo pazvotangira izvo. Ende una umwe ubenzi uripo ndewekuti wanzi chiita community service watobudiswa kazvatopera wakutodzokera kuti haina ndidi zvema community services inyaya because of urikuita zvinhu zvinodhaka yanzi inyaya ibasa rekanzuru vakupa community service vakunyara ukangokwanisa kuiperforma zvato zvine zvazvinobatsira ndo zviripoka handiti nhasi waramba because uchiri mudiki urikuita zvinhu urubata zvinodhaka mangwana uchakura uchareforma uchaita sei wakutozikanwa nembiri yako kuti dzinoramba kana ma community service uchaita imwe nyaya kana zvemistake oro chichi auchatobudiswa kutonzi aiwa dzinozviitisa izvo zvozodii mangwana. This is not right, hama dzadiwa. Ndikuudza chokwadi hazvifadze zvinhu izvi zviri kuitika izvi, hazvisi zvinhu zvokuti zvinotombofadza kana kuvaraidza. So please tikuti say no to drugs. Hatidi zvinhu zvisina nebasa rese. Ngatitombotai paya pamunototi say no to drugs paya ngavadzidziswe vazive chokwadi kuti hazvisi kudiwa zvinodhaka. Ndozviziva kuti vanhu vezimbabwe vari kuleka ma-entertainers, ma-real entertainers. Entertainment is very scarce. But zvinotangira pakuti imimi munozongoti zvese chamukainyama boma akutongoona chakati because akatobata chinodhaka chamwari wakomana. But asiriwo ma-role models ataiziva kubva taiziva the likes of ana Oliver Mtukudzi vane vaidzidzisa ma-values, ma-cultures, the likes of ana Thomas Mapfumo Mukanya, the likes of ana Simon Chopa Chumpetu, the likes of ana Leonard Dempo, Leonard Jakata, number list racho rakakurisa. Vaitoita zvinhu zvavo zvemusic ichitoenda viral ichitrenda vachitoita zvavaita, but tanga tisingazosvika pa the extent yekuti taakutoita mbiri yekutoita pandemic yekuti anzi pari kubatwa zvinodhaka. Iye mfanhawo kuti basa ndere city council rekucleana zvomuri kundipa inonzi chiyo community service hanzi basa recity council ina handidi kuzviita. Musambofe unoona kusvika wofunga kuti waita zvinhu zvinosekesa. Anoimba futi kuimba chizi chacho liquid endai munotsvaga pazvimapeji zveChillspot ipapa mungoti liquid yoke munotoona aripo ipapa achitoimba ari ikoko kunana nigirikini ikoko kunana Chillspot ikoko ndiko vanenge vachiimbira vari. Imimi saka makazvitaridza munofunga kuti zviri normal. Aiwa hatisi kuda zvinhu zvakadaro muri Zimbabwe. Aiwa no hatikwanise, we can't afford kuti tanishirwa zita reimage renyika yedu ka. KuZimbabwe hakusi kuAmerica komana, hakusi kuJamaica uko kuti munotora zvimaculture zvavanhu muda kunikina. Hati watidi kudaro komana, let's respect nyika yedu sezvaingora. Handiti ingozikanwa kuti nyika ine ma-values nechinhu chayo right. Handiti kana tichinge tine mamwe problems tinongopedzerana edu, but on this one inini I'm against vapana vesa vari kuita zvinhu zvisina nebasa rese. Chii chakadaro hunhu rudzivo naivedu. No. Hakuna panofanira kutoitwa action paonekwa kuti poitwa sei. Tinosvika kupi tichiswera tichinyararira vana vachiita zvinhu zvakadai so izvozvi? Tinosvika kupi? Mangwana mwana wako ari form 2 aenda kuboarding, ndo music yavanhu vanenge vachinzwa iyoyo. Kune vane access to internet, ndo music yavanhu vari kuswerera ivava. Nekuti unofunga kuti achafila sei achino ichinhingi chakaipa, achaona nhamba richamubata pamunyama nepamweya. Obva unoti songo racho toimbwa chamari anga akatobata brongo akudototedzera kubva dressing yakarohwa ipapo, brongo rarohwa ipapo, chibhebi changa chinacho ipapo, zvotongoenda zvakadaro. Toramba takanyarara tongoti because my musicians guys, hazvirambidzwe, kuita sei?
kuZimbabwe zvinofanira kutorambidzwa zvezvinhu zvinodhaka. Inini ndini the first person panapa, kana uchitondivengera chokwadi ndivengere chokwadi, hatidi zvinhu zvakadaro. Vanhu vanobata zvinodhaka torai muchinyararire muchihwande kwete kuda kubuda papublic muchipublicisa muchitoinfluenza vana kuti vange vachiita zvinhu zvinodhaka. Muri kutoita against zvinhu zvacho zvikuita government yacho, mobva mabuda boss muchifunga kuti pamwe muri vanhu kana kuti vekuruling party kuZANU-PF. Aiwa, this is not right man, hatidi zvinhu zvakadaro.